Panguva inoi aiwa zviri kuitika kumauto kumabarracks zvangova zvekutarira noda kuti you will never understand the reasons why they are doing that. Zvisati muda mashoko buda panguva inoi takaona vanaota tafumana yena imanyo matatu aiwa panguva ino chipromotewa kumamilitary barracks panguva inoi vachinyatso shape the military structures. Now tikuona kuti again what tafumane uya achipromota again some other individuals aiwa vari pazasi pake. Sara muna mashoko buda nyika panguva inoi the Sunday mail ndiri subscribe or like on the bell icon tipinda muna moda nyika mchinzi Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Asha Wotatafumane confess rank on the newly promoted Brigadier General Jones Sasata Marodza at Josiah Magama atongogara barracks in Harare. Do mashoko ari kuda panguva ine sezvamuri kuona mapictures ona kuti Wotatafumane panguva ine uya achiconfeya aiwa newly promoted brigadier wamuri kuona Jones Sasata Marodza ava kuapia panguva ine aiwa pamastructures aiwa emauto panguva ino. Mashoko ari kuda panguva ino ari kumaka another insignificant capture of that position. People they don't really know him, General Jones Sasata Marodza, but panguva inoi achifeature pamastructures aiwa zvemauto. People they are now taking a look at him vadanyatso kunzwisisa kuti why aapointiwa, vadanyatso kuziva his history. But panguva inoi sepano paZim News Live munoziva kuti kana dziri nhau idzi aiwa ndo dzedu tinoramba tiupe maupdates pane mamwe manew developments anenge achiimeja pamusoro aiwa pamastructures panguva inoi ari kuitika the military yedu yenyika yeZimbabwe. Saka keep tuned, stay tuned. Pinda comment section medu nzova funguro eimoti kudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like on the bell icon.